Raid in Durban, illegal immigrants. Raid in Durban, raid in Durban, raid in Durban. Oh, illegal immigrants today. Ndichikutambirai zvekare pano paatirari 263 pano panja nechikuzivisai manyuzi updates izvo zvekuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara uchena on the notification bell. Nasi ndine video remaZimbabweans ayo anoita zvekujamba border achienda kunze kuSouth Africa kunotsvaga raramo. KuSouth Africa kwaoma ende kuri kupisa zvaizvizvi nekuti maZimbabweans abatwa so far vanhu vemuno muZimbabwe vanosvika ivo 100 vasungirwa kunzi havana mapassport vanoita zvekujamba Jambaboda. This name is Zimbabweans. I argue in that Zokiri kumba kuzimu. I don't get this anika yao. Azoke kuzimu. Do kunika kwao. Kana vasina maboda. Una authority. Yiku gara imu. South Africa. Nokumbura kuti zvatirofuka comment section pamusoro pe this video kuti uri kuzviona sei wakazvitarisa vanhu ava vakabatwa kuma 4 zvevanhu heru mapurisa ekusouth aito patrol achibata vanhu. That one video. Raid in Durban, illegal immigrants. Raid in Durban, raid in Durban, raid in Durban. Oh, illegal immigrants today. Started 4 a.m.